Makadi mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatikuita zvekare pano paLPT Media. Nhasi tiri munzvimbo yeHopley Park kuzone 1 uko kune chiitiko chaitika chakashamadza mhuri yeZimbabwe chine vana vawanikwa vari mumota, vakawanikwa nezuro vari mumota mushure mekunge vatsvagwa kubva time dzemangwanani around 11 masikati ndopavakatanga kutsvagwa kunosvika izvo mutime dza7 o'clock dzemanheru. Pari kunzi ndopakazowanikwa vana vari mumota. Zviri kubuda ndezvekuti muridzi wemota paakauya achibva kubasa ndopakavhura mota achida oiro yaida kuzoshandisa kuvhara antu, saka ndopaakazoona vana ava asi vana ava vakava pasina saka nekupanika noti yakabuditsa vana akaona vana ava vanga vatoita se vanga vatofa apa ubereki vangu vari mushishi kutsvaga vana ndokuzosvedza kwaakaita vanhu akuvazivisa kuti ndozvinhu zvaasangana nazvo mukati memuchovha wake. Pari zvino polisi yauya kunotora mabhodzi evana ava kuti vaende nawo kupala, asi ruzhinji ruchiri kushushikana nekutambudzika kuti chii chingava zvakakonzeresa kufa kwevana ava. Pari zvino polisi iri mushishi kuita mainvestigations kuti vaone kuti zvii zvaitika, kunyange veforensic vauyawo kuti vanzwisise kuti zvii zvaitika chazosvika kuti vana ava vaparare, asi vana ava vose ndewe muraini mumwe chete. Chiitiko chinorwadza zvikuru. Vamwe baba vemwana vakashaya. Ndakatozoudzwa ndiri pakati pekunge ndichitsvaga mwana kuti mwana awanikwa mumota, asi inini ndakatotora chinguva ndichitotsvaga because ndakavashaya zvemapasi 4 ndichinzwa chirongwa chabhozongora chechi ndo chandainzwa, saka ndainge ndiri navo ndakatovatora 1 wacho mwana wangu ini ndikamutengera free seat. Saka pakazoita challenge yekuti vana ava vanga vati wandei, vanga vava 4. Saka amai vemumwe mwana pavakaona kuti vana ava vari kushayana free seat vakabva vabuda navo ndokuenda kushopu kunovatengera maswiti. Pavakadzoka navo vakatodzoka vakatotanga kutamba nesu. Saka sevana isusu taizwa redhi kuti achenda munotamba, ende vana zvoshuwa vakaenda kunotamba. Makadi aiwa, tinofara naicho chiitiko chinotyisa ichi, izvo zvinorwadza, chinhu chinorwadza, chinhu chisingagamuchiriki, chinhu chinoshungurudza. Zvazvakaoma. Apa mungaita ruzivo here mama kuti zvii zvakanyatsotora nzvimbo kuti pazoita chiitiko chakadai? Sevanhu tanga tisipo, asi nekuona chimiro chakaitika chezvaitika nezuro takangoshayikwa kwevana kumatwa, inini pacho zvangu ndanga ndisati ndaona mizera yevana ndaiti zvimwe kuda vana vechikuru ndikati zvimwe vachadini vachadzoka, but takazosvika pakugadzika kuma7 vana vakushedzera kuti vamboonawo vana, ndopatakatanga kuva neconsent zvekuti ndakatosvikawo pakuti regai ndipinde mumba ndinamatire vana wherever they are, Mwari vangopindira. Zvinga zvakaitika nguva vana vakashayikwa kuma12 zvinoratidza kuti vana ava kumapasi 12 dzemasikati. Saka vana ava sekuona kwataita vana ava vakapinda mumotokari vachitamba, nemuzera wavo hakuna aikwanisa kuvhara madhorisi. Saka vana vakasafokita, vakasvika pakushaya. Sevanhu tinogona kutaura zvakasiyana siyana, asi semuonero wangu ndozvandinoona kuti vana ava vakasafokita juu kuti hakuna mukuru akanga ari mukati memotokari, and the other thing, pakamira motokari yacho payakatarisa parikunzi panga pasina vanhu, and kana usina chaunoda mumotokari imo, because imotokari yakatofa hayi yakazvimirira, unokwanisa kutongopfuura usina kutarisa kuti chii chiri mukati kana kuti uone kuti chii chiri mukati. Saka ndozvatinoona kuti ndozvakaitika pavana. Saka zvinonzi pamuridzi wemotokari paakazoya achida kutora oil mumotokari, ndo akada kuedza kuvhura dhoo, akaona dhoo richiramba rakatsimbirirwa nevana, ranga rine pressure iri kubva from inside. Ndokuzovhura kwaakaita achiona vana
akatoedza kuabudisa panze achida kuona kuti pamwe vachiri kufema. Alright. Saka Mungaziwo dzanga dzanguva idzodzo paakazotsvaga oil. Zvekuma past 7 to 8. Eish. Manheru iwayo. Zvakaoma shuwa. Eish. Alright. Chiso chinorwadza, chiso chinhu chaitika chinotyisa. Tinosimbozvinzwa asi tazvionera nhasi. Alright. Saka vana vese ava ndevenharaunda ineyi? Vana ndevemulaini mumwe chete imomo. Pane mwana wemasisters ari 2 mukomana nemunin'ina vashaitirwa nemwana. Poita vana amai vaviriwo vari different. Vana vashaitirwa nevanhu. Zvichireva kuti vana ava vanga vari mafriends. Kubva kunana mai vacho ushamwari hwake. Asi kwavazoshaikirawo kutoriwo kumba kuri different. Alright. Vakaoma. May God comfort the families. Chokwadi Mwari vanyaradze. Maita basa mwana. Aiwa, tichida kutendai muri eZimbabwe nekuramba muinesu. Pari zvino tiri kunoku kuHopli kuzone Vana nditi iye zvino ndamira nevakuru venzvimbo vanova ivo kansela munharaunda ino. Makadii mama? Tiripo makadiwo. Aiwa, tinofara. Chekutanga muri eZimbabwe ingada kuziva kuti zita munonzani uye muri ani munharaunda ino? Zita ndonzi Eva Joyce Kamusikiri. Ndiri kansela weHarare South Ward 35. Alright. Chitiko chaitika panapa, chitiko chakatyamadza vazhinji. Chii chakaitika uye shoko rakazosvika sei kwamuri? Shoko rakasvika kuma 7:30 ndichifonerwa chinzi kansela kune vana vafa 4 vafira mumota kuzone 1. Ndakashamisika ndikarwadziwa zvikuru, ndakatadza kutodhiraivha mota kuti ndiuye ndamutsa mwana wangu kuti uya undidhiraivhe ndiende kuzone 1. Ndakasvika ndikavana vana vabudiswa mumota vakaradzikwa vakarongwa line vari 4 vasina kana kufugidzwa. Saka ndandine zambia rangu randandakamonera tauro, ndangosvika ndangofugidza vana ndakutotanga kuchema. Zvadaro handina wandakakwanisa kutaura naye, ndakabatikana nezvakaitika. Vandafonera funeral parlour ndichiudza kuti kune vana vafa. Vandafonera polisi bva yauya. Saka ndaifungidzira kuti vana vachatakurwa nepala ndisingazivo mutemo unoshandiswa kupolisi. Polisi yakataura kuti vana vari kurara pano tichimirira mangwana kuti vange vachiongororwa kunzi vana vafa sei. Zvadaro takazobvazve kuma past 12 polisi tikaisiya yakachengeta vana. Patamuka makusini polisi yakaita basa rayo, tikatakura vana tikavaendesa kumochari. Taendesa vana kumochari, tatitoriwo neimwe bhodhi futi yanga itori kumochari ikoko yatatotora yatoenda kunovigwa. Ndiri kumochari ikoko ndatofonerwa kunzi kutoriwo nemumwe futi afa. Ndikabva kumochari ikoko ndikati unoiye wacho anga achinzi afa. Zvadaro nezuro iyeye kwakatofa vanhu 5, kwakafa vanhu 6 kwete 5 munharaunda inoyi. Munharaunda inoyi 6, vana 4 nemukadzi 1 nemurume 1. Saka nezuro takarasikirwa nevanhu 6. Kuroti munharaunda ino kutaura kuno mune nhamo dzinosvika 6. Hadzizi 6, dzito 6 ndo asati wavigwa. Wechi7 atori kumakuwa izvozvi ari kutovigwa. Wechi8 ndiye akavigwa. Saka izvo zvakaitika wiki risati rambopera. Pa 3-4 days vanhu 8 vafa pa. So tiri kunzwa kuti pa next door pane vamwe vana 2 pa next pachona sekutaura kwamuri kuita kuti hapana nguva vanhu vashaika. Tiri kunzwa kuti ndo pane umwe akashaika. Ungada kutsanangura kuti akashaika seiwo munhu uyu? Ndakanzwa kuti
akatsva ndandisipo ndiri kubasa. Saka ndakangofonerwa ndikaudzwa chandakakwanisa kuita kuisawo transport yekuti munhu akwanisa kutakurwa kuti unovigwa. Hanzi akatsva ari mumba? Hanzi akatsva ari mumba, akatsva nekendru, but handina kukwanisa kusvika ipapo nguva iyoyo handisipo ndiri kubasa. Kwamuri kuramba muchisangana nematambudziko akadai, zvinoreveiwo kwamuri semutungamiriri ari kutungamirira vanhu? Matambudziko aya anyanya muwadhi mangu, handitozivewo kuti zvinorevei. Uyezve matambudziko aya anenge akatarisana neni. Ese matambudziko anenge achitoda hendi yangu, zvokuti zvakatooma. Iye atoenda kunovigwa, atori kumakuva izvozvi, ndindatoendesa transport, ndikatotenga coffin, ndikatoti mwana chienda unoviga apa. Ava 4 vafa, ndotoona kuti ndichatotenga futi makuva 4, makofini 4, kuti tikwanise kuviga. Uyu akafa mumwe mukuru uyu, ndatovapa futi mari kuti vakwanise kunge vachitoitawo zvavari kutoita. Zvakaoma. Mashoko amungada kusiyira zvikuru sei kumhuri dzarasikirwa nevana pamwe chete nevanhu vemunharaunda yenyu yamunotungamirira ndekuti? Mashoko andokwanisa kutaura ndekuti tikwanise kuchema vana vedu pamwe chete, tisinganongedzerane kuti uyu ndiyadai uyu ndiyadai. Tongochema pamwe chete, tichichema tiine tariro kuti tikwanise kunge tichiviga vana vedu murunyararo. Aiwa, tinotenda nenguva yamatipa kansela yekuti tinge tiri tinokurukura. Tinotenda.